zvatanga muri eZimbabwe inzwai nyaya iri panapa pakaipa. Mwana waMugabe akutsvagwa futi kanzi ari kudiwa komana hanzi warrant of arrest. Imwe yacho mukomana anenge asina kuzobudikira kumakotsi here kana kuti sei arunzi ari kutodiwa. Nyaya yake yekutengesa zvinodhaka yekubatwa ane zvinodhaka akabatwa achinzi ane madrugs. Saka ainzi anga ari echi marova kana mamuri kumaita sei. Saka akazongopuwa bheu kabuda baba padeni. Izvo zvaakudiwa futi. Mugabe kwaari ikoko ndozviziva ari kuita kuboila nehasha kuti ndo chicho avana netype yelevel raanga ari mudharaunda kana kuti aizviisa mudharaunda ere kuti aitozviti tolerate nonsense pastate house apaningirikino nemunhu wese wese chichi ngoningirikine nezvaakuita vana vacho ezvika pakashata. But pane something chikutaurwa this Dara Mhlanga anonzi ari kutaura panapa zvinova zvinhu zvaitaka kundibata honestly. Ataura kuti those of us who have religiously presented ourselves in court have been punished, arrested, February 24 kept in prison for 73 day-to-day trial has not gone anywhere. Hanzi susu tinotozoita yekufambira hatina musi watinonzvenga watinoita sei but tinopanishwa. Ava vanongodide utonzi wakumbotsvagwa vanobva vangoenda nyaya dzavo dzoita sei dzobva dzangoregererwa. Isn't that concern? Pashata. But since paine nyaya regedzai tione kuti zvichanyatsoita sei because no one is above the law. Ndozvinotaurika. But pane vakomana ava handisati ndambonyatsoona law inozoshandisika because pane kamwe kalaw out kanenge karipo kuti chero akanzi abatwa shoko parinosvika kustatus kunzi mwana waMugabe abatwa zvinonzi saka ipicture rudziye mauda kutibuditsira because iye already ayo anenge aripo pachigaro anenge ane kamwe kalawyer futi kufamily kuna former boss wake kuti manje ndikazosara nchitanga ndakudaro vana vake ayo handisi kuti anointerfere nyaya idzodzidzi but ndiri ngotaura hangu kuti even iwe uri judge handiti uchiziva kuti ningirikina aripo anenge achisupporta family yacho iyoyo ameno zvaunongofila so hatingati uri judge ameno oreti nyaya yacho unongoinhina zvakanaka kuti malawyers ake akangoya akangokuti shamariwo chakadai atomiririrwa unongoti zvatotaurwa nemalawyers izvozvo bo muibata tozouya hedu isusu mapoor guys, mapoor activists, mapoor politicians, mapoor MPs, mapoor protesters vanouya vabva kuti takuda kudemonstrata aubude bheu haritobhadharike unototi mari yacho bheu ndotsvaga hangu ndoita plan bheu kudi munozodzoka tambo postponed like zvakaitika kune mufesi uyu madzibaba oshandugwa recently pinda na past 8 dzokana 11 dzokana half 2 tozokuona musi waningirikini utochangewa day the next thing paunzi mukomana ari kunzwa ro zvake but hazvina kumumirira mumusha utano ma1 izvo ari kunza kutadza kuita weti adzakabotanga achinetsekana nekuita but izvo yakutonetsa kubuda alright tichiendesa munhu kuchipatara chipatara kwacho hakusikuendeka kutonzi munhu ari kurambidzwa kuenda kunoona maprivate ningirikini tozonyatsobvunza kuti saka yanyatsopara iyi kai ndo isingaregerereke because sometimes you know what I think it's always good kuti titongonesana kuti idzi dzinoregererwa idzi hadziregerereke so that maybe in future vana veZimbabwe kana the future generation will know kuti iyi nyaya yamunononga diki ndo yakakura yacho hairegerereke because tingadi Mugabe atorwa dzoka chimwe chacho chidiki chaya chakatorwa futi umwe naumwe anotorwa neyake achidzoswa umwe anobatwa osiwa umwe anodidi iwo poor guy ngobatwa chete unzi ongoida kuita se ongoida kudidi kwacho umwe anongonzi ongochisa mapepa kawe ongochisa maflyers neumwe kuti but kana ndandichisa maflyers wozi ndakazombonzwa umwe akutaura kunzi bo kana ino ari kunditi ndandichisa maflyers iriyo nyaya yangu honestly ngava chingondisenderawo kana video achitaura kuti chibaba tachikuoneka apo muchisa maflyers kana or any evidence kuti musiya munhu achitokanda maflyers motomusiya utoenda mozoita zvokuti ningi ndiye angashikanda I don't know maybe hazvo zvinenge zvainvestigate kwazvo hatizonyanyoshora vanhu vanenge vachiita basa ravo because they are good at what they are doing handiti but pari kutinetsa
kuti dzimwe mhosva dzinoregererwa dzimwe dzinonetsa kuti dziregererwe. Ava vanotozoita zvekutomboteerwa nemawarrant of arrest. Pari kurwadza, pari kupisa. But anyways, muri Zimbabwe, without wasting much of your time, because inini hazi zvekutaura tikaswera panapa topaswera panapa, right? Kana uchingori muSouth Africa uda kuregisterwa company yako ubva wavhurwa FNB business account usina work permit kana start permit, batai company inonzi Education Research ine nhamba dzendaisa pascreen inotungamirirwa naMukoma Owen. Ndo vega shasha vanokwanisa kukubatsira. No work permit, no problem. Education Research is the solution. They are reliable and affordable. Usasaswere uchitambira pay yako salary yako mu account yemumwe munhu kana kuti kumabasa kumadhiri kwamunoenda wabata uri ka construction company chichika unongosvida kuningirikana woti mari yopindira koza varungu havape cash kana dzakawanda mari idzi vanoita kukupa iri mukadhi. Saka please contact Owen we-Education Research. He is the solution anokwanisa kubatsira nyaya iyi zvamanje manje. So mbate nhamba ndatosiya pascreen idzi faster.